endai kumusha munorima. Muno munyika yeZimbabwe kurima nemvura yemudenga cheteka zvangofana nekutambe chindege. Aiwa unorakachwa singapoiti moti pane chichakorwa vanhu akarime izverezi. Zviro zvofuhuka uno Masvingo. Apa panext door pangu ndakambazviramba zvekurima izvi. Masvingo matimbu yataurisai wanhanza. Vasikana we, denga rati rasha iri, denga rati rasha. Kumusha zvokunoku kwatakauya kwamwaiti zvimbuya endai kumusha munorima, zvimbuya endai kumusha. Tikauya tikaita saizvozvo, tikauya kumushazve tikarima. Paiya pasango pano, vanhu vanoziva vanozviziva kuti panga pari pashango paiva pasikagarwi, pasina vanhu. Tikatsvaga vanotema makwenzi, zvimwe hatichazvigoniwo, miri yorwadzawo. Tikatsvaga vanotema makwenzi, tikatsvaga vanorima nemombe, tikatsvaga vanotibatsira kusakura tichibhadhara. Tikarima zvikamera zvakanaka, tikafara, zvikambonaiwa. Ndofunga mvura yakanaya 1 week chaiyo paChristmas. Ndopa yakanaya paChristmas, I think for 1 week. Ikabva yaenda. Zviyo zvakutodonha. Zvave kutodonha zviyo. Zvingangogadziriswa maybe ngekamera, but hapasisina zviripo. Zviyo zvapera. Zvapera kutsva. Kubatidza moto muno hazvinobaka izvi. Ungapedza uri kudiridza munda wese. Mandinodiridza umo muchibage changu umo. Ndomandodiridza everyday. Munotonetsa. And the hosepipe yangu inonetsa. It's not meant for kufamba nayo. Izvozvi yakutohwasha, chibage chakutokura. Saka inorema. Inoti inohwasha, inotoda iyo hosepipe yangu yaya ndeyekucherera pasi. Yofamba iri pasi kuzoita matepi nei. Ina hatisati nazvo. Tongoshandisa iyoyo for now. Saka ibasa asi ndinotoshingirira kudiridza muchibage changu uko pamberi apo. Toita zvokushingirira chaizvo. Munomu muchidai kuoma kudai. Dai Mwari vatiwanirawo nyasha. Dai Mwari vatiwanirawo nyasha. Hamino tinorarama sei. Hapazi pangu pano chete. Inharaunda yose. Kuti handikwanisi kutora mavidhiyo kumanext. Kamera yangu haisviki. Kwatotsvawo kumanext kwachikuko. Mwari ngatibatsirewo. Toponawo nei, toraramawo nei. Toraramira kupi nhai Mwari. Ndizvo zvatinazvo kumusha izvi. Last year was better. This year pakaipa.